Right. Muri yeZimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano padzira re263 pano pandikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi muzuva ranhasi ndine nyaya yemwana uyo akaurayiwa. Mwana uyu aurayiwa akabviswa mabody parts kusanganisira mazino neziso. Zvinorwadza zvinosirisa kufa kwemwana uyu kwarwadza vanhu vakawandisa. Dakuzirai muchinzwa audio. Mwana uyu aurayiwa vakanyepirwa unzanzi akatsikwa nemota nekuti musoro futi wanga wakatsemuka. Vadikani, nyaya iyi haisi kutambirika. Kubviswa nhengo, kubviswa maziso, kubviswa mazino, kubviswa rimi, kubviswa nenzeve. Zvinorwadza zvinosirisa. Dakusiya muchinzwa audio, pedza kunzwa audio tozvomuka comment section. Ndisati tirare ndepakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usati wasubscribe, uri kusara mashure panyaya dzema-updates. Much love. Mwari chero zvakadaro mother dzabva kumakuva. Mwari akavutaridza mwana akaramba kuzorora. Dzabva kumakuva ndakati rega ndimboisawo musoro pasi vanhu vakaungana. Ndivata. Dzaidzatova kuma12 usiku. Pandakavata paya madha pakasvika varume vaviri pagedhi vakadropiwa nemota pagedhi vakapinda pamba. Pavakapinda havana kunanga kwaiva nevanhu. Vakananga mukicheni maiva nemabhodhi enyama. Vakasvika vakazvipakurira nyama dziye. Vazvipakurira nyama iyeya madha vakabva vabva vakaenda kuvanhu vakati nematambudziko ayo. Vanhu vakati kwemimiti vanani mapinda panapa mabata ndiro dzemapiwa nani. Zvikaita piwa nani mai vari mukicheni. Zvika mukicheni hamuna munhu. Ini pakuva iyoyo madha mwana wangu akasvika pandiri akati mama musarara. Ndikati blessed ndakabatwa nokutya noti ndakavata ndiri wani. Ndikati blessed. Akati mama ndaita sendinorota sindaisarota. Zvikamirai muone pane zviri kuitika izvezvi. Saka ndakabva ndada kubuda pashe kuti ndiende kune vamwe ndikabatwa nokutya. Ndikati ndoita sei? Pandakati rega ndichibuda ndakabva ndasangana nemunina wangu achizondiudza kuti mama tarisa nepawindo. Mawindo edu ndeaya matinted, kana uri kunze havakuoni, iwe uri mukati negochivaona. Ndakaona pakazara vanhu achiunganidzwa, vanhu vava vaviri vabatwa, umwe adzikwa nenyama pahuro iri kuramba kudzika nyama yacho. Umwe abatwa nemweya wemwana wangu akutaura semwana wangu. Zvikai ndiri kuda mai vangu chaivo chaivo veropa. Saka vanhu vakatya kuti vandidana. Saka ndobva muninangu ati ndini mai vacho vako ndiri pano. Zvikai hamusi rimwe ndiri kuda mai vangu veropa vekunditumbura. Madha ndakazvipazhira. Ndakapazha imba yose madha ndichibuda pashe ndakabafa ndisina simba. Vanhu vazouya kuzokonfesa kuti ende tokuratidza ezvakaitika. Aiwa ndorodziwa kufananisa ndinorwadza shehu. handina zororo madha, handina zororo, ichini zororo. Vanhu vai vakazorogedzwa kumapurisa madha, zvinondirwadza. Vakanzi uyu ndedhiraivha akamutsika akangonzi 8 months community service. Tete Zvikapera zvakadaro. Mwari ngatidetsere madha, ndinotenda. Handikwanisi zuva nezuva. Ndinorwadziwa zuva nezuva madha, handina zororo. Ikangosvika Friday, Saturday chaiko ndinonzwa kutya. Ndinonzwa kudedera. Saka ndatokumbira kubasa baba. Ndaona chirongwa chenyu ndaita kukumbira ngati I'm not feeling well. Ndikaiti mhanye kubva ndiri kuda kurequesta nchiti kusvika mandikwidza. Ndambofema ndataura zviri mwoyo mangu. Mwana wangu 23 years akangoenda zvakadaro. Ndarwadzi baba, ndinorwadziwa. Handina zororo. Handina zororo mama. Handina zororo munhu waMwari.
Mungotenda nechirongwa ichi mother. Ndinoziva kuti nhasi pamwe ndicharara nokuti. And you have to. Munofana kurara. You think zvamuri kuita zvazvidi. Atombode. Ndimusikana adai. Atombode. Mother vakaoma neni anotaura mother neni kuti mama musacheme ndiri right asi ndikunzwa chando. Okay, yes. Problem yake anoti ari kunzwa chando mother. Inini manje pakutofunga pechando apa. Ina baba vake takadivorce. Bluetooth device is ready to pair. Tadivorce vari kuramba kuti ndite tombstone. Vari The Bluetooth device is connected successfully. Vakazvidza munhu ane mari anoda kuita zvinhu zvese. Inini rufu ndindakasenga rufu romwana wangu zvese. Nhasi vakundirambidza tombstone. Mwana wangu ari kuuya achiti ari kunzwa chando. Saka izvozvo zviri kuramba kuti zvihile. Pamwe ndikaisa tombstone ndichahilawo. Manje havasi kubvuma. Vari kuramba vari kuti ivo vane zvavanoita zvechivanhu zvekumusha kwavo vana vachifu ivo kanitora mari dzako udye. Kana zveina Saka mother yokumbirawo mundiridzirewo nziyo yaSimon Chimbete yokuti nguva yakaoma. Okay. I missed you, my boy. I missed you, my boy. Kuti namatirawo. Ndokumbro one. Ungoti Ed muva namatira. Just say Ed, please. I miss you, blessed. I miss you, my boy. Mami, nguva yakaoma. Regati namate. Nokutenda imwari nguva ya ine mangwanani. Kurara matedu akusi kuchenjera. Atizviraramisi toga. Tine zvakawanda zvinobata mwoyo wedu, zvinorwadza mwoyo wedu pamisi yose yamazuva. Tinokumbira kuchema kwedu, Mwari mutibatsire mwoyo yedu
yakaremerwa nezvezhinji, asi unokwanisa kuti nyaradza ndimi moga Mwari. Ndinonamata Mwari, tinyaradzei, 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 mwoyo yedu irerutswe nemi, imi munyaradzi, musasiye vanhu venyu vari voga. Ndinokunamata yendiwa ine mazita. Amen. It is well, mommy. It is well, precious. It is well. Munofana kusimba, simbai, musimbe. Vane chinangwa Mwari vakaita kuda kwavo. Musimbe and only for blessing. Don't break. Mukamfunga blessing, iva ine chipawa pawo. Nerimwe simba. Andaiti muskana hafe. Ende muskana anofana kutosimba. Se muskana. Muskana we just anofana kusimba. You need to be strong. And only for blessing. And I don't think kuchema breaking down, you are allowed to cry. Zvinorwadza. Musazo break zvokuti you have to forget yourself. Kune vamwe vana vaningina va blessing, kune vamwe vakamirira futi kuti mimi muvachengete. When you are breaking like this, vanozoita sei vari kumashure. Zvinorwadza kuti unoluza mwana wako uri mubereki. It's not something that is nice, but for yena simbai mukangofunga mangirikini mawedzi ake kuti muskana always win, and you need to win. You need to be strong. And kana makutona makutokwira makutotaura muchiridza mhere kudai, we are getting there. Makutoita bo, and with time zvichaita muchasvika pakuzvitambira kuti Mwari vakakupai vakakutorerai, so that you can live it. Ende kubreka kuti munorwadziwa hatimbofi takazvibvisa. Lencwadi ibheke uyabona mawufuna ukubona mina ukuthi angiphilile down like that. Ahambofaka vanoramba chitonorwa blessing. Munofana kusimba kuti one day blessing. Iko zvino chamunofana kuti one day mumufugidze kwari kuti mama ndiri kutonhorwa. And for now you have to be strong so that you come out ne solution nekuti munoenda munonomisira tombstone blessing. And as chaita, you are going to put that tombstone imimi maiva blessing. Chanomufugidza mwana wenyu. Musarambe blessed. It is well. Musoja mukuru anowana mabara mahombe. Imimi ndimi soja rachona rihombe. Imimi ndimi army general. Ndosaka muri in that situation. Because Mwari antozoti fight munoigona. And munoiwina at the end of the day. Muchakapiwa mother inini ndoti ndisari ndapiwa inini that situation. Ndinoita makanditarisa ndikakwanise kupull out. Kana kuti ndinonge ndinotofenda every day ndomuka ndakafenda. Nasi munorara, and today you are going to see peacefully. Ichi chirongwa ichi ndofunga kuti Mwari vaita kuti muchiite maitira inini chete ndotoona maitira matosimba munofana kutosimba ndakachivhura every Wednesday you have to come here. Kuti mangwana muzouya imi makusimbisa vamwe vanenge vari broken like you kuti aiwa unosimba iwewe. It is well. Mwari vakaita kuda kwavo, ngatitoraramei ndozviripo. Nemaronda iye achifamba takabhandeja, nemaronda iye achifamba chibuda ropa, tichizvigadzira tienda takadaro. Thank you so much for sharing your story, man. Thank you so much. Thank you so much kunewa gift. Sekuru Bondi. Thank you so much.